Pi, pi, pi. Pano pana madzimai. Madzimai wingai. Goddess. Eh. Simudzai musoro madzimai. Ti pi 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 pi. Yeah. Ndipo chipenzo. Ndimani ko munongoita zvekushinyira musingatauri? Titaurire kuti mabva nepi uyezve ndimani munongoshinyira basi? Munongoshinyira chete kuti zvidii? Ha? Zvobva zvazodii? Hautambudzirei vana ka? Haikonai kutambudza vana ivo. Bvai ipapo. Musatambudze vana ava muna zera navo imwe munhu mukuru akadaro anoswera achitambudza vana. Bvai ipapo. Bvai. Munogarirei pamhuri? Hamudi kuroorerwa here? Indawa mune utsinye so. Ibvai henyu ipapo ibvai uyezve mutitaurire kuti mabva kupi ende ndiyani. Taurai mabvepi? Ndimi ani? Ndimi aniko mabva kupi kwamabva? Mabvepi? Mabva ipi kupi kwacho iko? Taurai kuti mabvepi kubva uko kuya kuzotevera vana muchigara pane vana. Kunze kuti vana vasabatsirwe mumatare. Makaoma uyu, hamuna kukwana imi. Uyai mubvunze mhepo irapi. Ndimi kukama. Rambai kurumidzai uyai mubvunze mhepo yenyu. Ndimani? Mweya wacho wazobva Ndimani? kupi? Handizvo. Ndiro- Uyezvo ndiani? Ndiani? Handizvo. Ndizvo. Ndivo vanhu vanoita basa rekugara pamhuri ava. Ndiri kuvaona zvangu vada kuti ndimungwarise. Ndimani? Uzorora pani. Zororai tione mutiudze kuti ndimani. Havazorore. Kuzororera pane. Zorora pane. Havazorori pane. Pane havazororwe. Udzai muri kuti ndimani. Iwe changazonyarara zvako. Changazonyarara. Ndiwe iwe. Bvunzaka iwe. Udei. Ndinyararirei. Murume wangu ndiwangu. Ehoi. Ko inini wangu. Wako Eh. ariko kumba uko. Eh. Uyu akamuona uyu. Ariko kumba. Wakamuona nhai vetari? Hey, hey, musatombomubvunza ari kutozviziva. Haiwa iwe, sitomubvunza. Iwe, Sitomubvunza. iwe. Unoona chii? Musashishidzire vanhu taurai zvose iwe bvunza iwe haikona kudzungaira. Iwe ndiwani? Eh. Ndiwani iwe? Ndizvo zvatotoshandisa izvo zvinosaka vauya. Okay. Kundifumurisa. Wafunga- Iwe ubve ipapo nokuti iwe kutotitambudza. Ah, pano pa. Pano handibvi. Ndopandakato Ah, uchaenda zvako. Wakatogadzwa ipapo. Eh. Vachaenda Zvino zvako. apa kapa. Tabatana kana ambuya vacho manje. Ega. Ah, ivo vanozozvitaurirawo. Inini zvangu ka. Itai Ndinotaura kudai zvangu. Ndozvandotaura, zvandoshandopa vana ivava. Good. Vana ivava ndakavapa munyama wokuti ah, pu. Kwete tichichidzira zvidisiso atoro. Tari ndiani ko? Aya, uda kubuda nenge mudzimu, buda chaizvo chaizvo apo, uda kunyepa. Ndinotorapa. Inini kumapurazi uko vanotoziva ndikurape. Ah, ndikurapa. Kurapa munyama here? Kurapa sekwesisi tichishupi. Ah, imi muri vangu, imi muri vangu, ende hamutombondione. Munoona fani iwewe, iwe ndinotobuda kutomamisa iwewe, iwewe ndogona kutomamisa iwewe, ndokukwarisa mahara iwe. Angwarisa aita. Akangwarisa uyu. Saka ndozvaungamuvengere izvo. Aka ya. Manje iwewe utofa, manje kuuraya ndiwe. Ai, asi kana ndakafana baba venyu vese ndinototonga. Ava vatonga siwe kuuraya. Saka iwe unotonga mhuri iyi uchishandisa mhuri rugare. Auna Zambia. Handitorina hangu, asi nezvandiri izvozvo changu kudhakwa. Hatiti dai wanga right ndakutengerawo matenesi. Ana basa nayo, ndinotomapfeka. Mambo Amune ndiani? musati mapfeka enyu Ataura. yaka. Ndotete wa. Musati mapfeka enyu yaka, nendatomapfeka. Tete vava. Oh. Munozopfeka zvinhu zvenyu zvese, nendatozvipfeka, ndatozviyedza. Manje zvokupfeka mumhepo hazviite. Ameno. Ita kuti ndikutengere ndichitokupa. Ana basa nazvo, inini ndinopiwa na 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 najoyi, ndiye anondipa. Asikana. Manje zvokuita ini Ndiani ndinokwanisa zvinhu zvangu zve. Joyi anondida, anje anondida, amai Pesho anondida. Ah. Vese ava samai Peshi tinotozivana namai Peshisu. Eh, manje ndakuuraya. Tinotozivana. Unozivana Ko baba pakai. wawaita sei? Ah, ndakakauraya uko karikoko, ende hamutombopaona, hamupopaona imi, hamupopaona. Ndakutora zokutora iwewe. Ani? Iwe. Andi uri wakauya, handibvume. Ah, ndokuisa Handi ah. Ini ndakauya. Asi iwe wakauya apa. Asi unofamba neni kani? Ehe, ndino kwakabva uko tatori tese, kwese kwaitwa imbwa uko tatori tese. Kwaitwa chii? Imbwa. Ah, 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 pamandisvitsa panoka panoita kupisa, pakupisa pamandisvitsa. Ah, ndiani kwe uyu? Eh. Uyu. Uyu, uku, Uyu. uku. Uyu. Kouya kutorwa. Ukunongedzera kusiriko. Uku, Handina zvandokaitawo, kakatosimba waka. uku, uku, uku. Aukwame. Ikoko. Tarisa kaikoko. Tarisa ikoko. Aiwa, uchitarisa kaikoko kubvunza nemunhu ndiyakusvika. Iye ndiyakudedza. Ndiyakudai. Asikana. Sunungurai vana ava ini. Vasunungurei. Ngavatange vandida sauyu. Haini ndotokisa demo ini. Tema nechihuru. Vanogoda naye naye hanzi tete nyanzani. Indonzi Changasu. Naye Changasu. Vazukuru vako vanogokuda sei wakavapa munyama wakavasungira. Vanofurirwa kana icho chimai chacho ichi. Anofurirwa vana mai vacho kuti vaita sei? Zvi zvamandidyisa izvi. Vanofurirwa. Bute na inini bute rangu ndinotoputa ndichitochera mushonga wangu, ndichiita zvandoita zveropa, kwete zvamuri kundiitisa izvi. Saka unodya ropa here? Ini ndinotodya. Saka wada kudya. Vana vangu vese ndakadya. Wanga uchida. Ndasarwa nehwani mwana, ini ndakadya. Saka wanga uchida kudya ani manje izvezvi? Apa ndoda kudya. Ndinoda kudya Beauty. Hehe, ndori mupfura ngatitenderere. Ndo ndinoda kutodya kana nazvino izvezvi. Uda kuita sei manje? Ndatomudya ikoko futi, ari kutobva achitenge imbwa, muchaona. Asi nepamauya pano, pano masondigona. Asi zvinoita here kuti uyu Beauty uyu anga ada kufawo, mufe imimi panzvimbo yake? Ndiwo ndowatofeiwa. Ah, ini nyangwe ndakafa handisina kana basa. Zvakaita sei? Kana makandiuraya handisisina basa. Asi mufi musina kusunungura vana. Handikwanisi kutarisana nawe, handisvike kumba kwavo, ende handitokuzive. Ndikauya inini. Kupi? Tarisane nakwako kwakumba kwako. Enda. Hakuna Enda. vaenzi. Enda. Usanondibvisira hangu nyoka yangu irikoko. Hakudi, hakudi, hamudi vaenzi mumba kwenyu. Vaenzi vechii? Vanoshanya kapamusha. Ah, Asi munonyima sadza. Sadza chitombonipewo kadoro. Chinyi? Doro. Hehe, manje ranga rasara shoma shoma iri ndikukupa kuti uitise. Wauya nerako iri. Handina, handina, Handina kuuya nerako ndikupe handina. kuti uitise. Usina kuuya nerako. Kondipoka ndidzvute. Tanga wandipa rako. Ah, inini rangu indonwa tubhodhoro tudiki utu. Kuti tichinjane mushonga amudei. Ii, Wangu. Eh, Wangu inini. mutipa wenyu. Une mutora wangu. ropa. Amudi. Wangu une ropa kana uchitodawo zveropa. Kana uchida. Inini zvandida kuita manje panapa ndezvekuti yatiwirirane. Iwewe aa zvataakuchiita pano ndezvekuti iwewe manje kana uda kuti tichinjane uyezve ndikupe doro iri wovhuma kune vana vako avo kuti ndaakusunungurai toenda tese kumba kwako tasvika pamba paya Manje uku tosvikobvisa kwandiri kanyoka iya manje Ukwandiri uku hakusi kumba kwangu. usvikutiratidza kapa izvi Nyoka Kuti vati vana ava vakuchengete. nyoka inogara nauyu. saka tichatozoiona unondiratidza painenge iri Ah, ndinokuratidzai. pairi o ko ndikasvika ikoko ndobva ndaishaya manje Aiwa, itoripo izvezvi Toda kuti itoripo. tiwirirane ka Ah, unouya uchitora. Hamuchaida Ah, inogara nauyu ngwandikudza. saka iwe ungati ungaise nyoka yako here kumba kwako Vanovhaira. apa chichenyi muroora Saka wakaisa chirudzii imi ndimi muroora wakaisa chirudzii nyoka iwe Nyoka yacho wakaisa chirudzi pamusha upaziwa usati wapasvika. Waisa nyoka chirudzi. Ah, vakomana ndinofamba. Usiku. Makutonditaurisa zvimwe zvinhu zvekutika. Taura tinzwe taura Ndinofamba. Asawira. taura tinzwe wakaisa sei nyoka iyi Eh, Ha? wakaisa chirudzii Nyoka iyi yakatori kamushonga. Ndo kukawisa kwandikaita kanyoka. Wakaisa rini? Manheru ndakauya manheru. Yane nguva yakadii waisa? Ii, yane nguva. Ko masari aunokanda mwana egega aya unoyakanda chirudzi. Ah, zvii zvemasari. Fanikepo pano pandiri apa. Ai, ndoimbwa. eh. Pandiri pano. Makazadza masari. Pandiri pano ndo inonzi imbwa. Ari pano, ari pano. Asi imimi mukazviitirwa kuvana venyu vamakabereka. Handisina vana ini. Ndasara nemwana wani. Makaisa Ndakadya. Vana ten. chijana here? Vana Eh, chachiri chijana. Saka munoroyana nani? Ah, vandinoreya nawo mwari kokumapurazi ikokoko. O vatorwa vasiyo ukama. Ah, vaseyo ukama. Kowe ukama munobata nani? Pane hwani muzukuru wangu anonzi Maipeshi. Umwe ndiani? Ah, ndiye Joyi ndirongomutumwa zvimwe zvinhu. Muchibvisa bvisawo muchiitawo muchidamburana damburana. Eh, Kanyama kadiki kanyama kadiki. Saka apa muda kuti tiite sei manje? Nema. Muda zvekuitirwa uyanga here kana kuti muda kunyatsoitirwa zvinhu? ah, mheno ina zvisina basa neupenyu. Makuda kufa. Ah, chero zvaitika, chero zvazvaita. Saka nyoka hamuchada chimwe chii chamunoshandisa kuti? Ndine nyoka nechikwambo. Ndine rimwe dende randinaro ikokuku ndakaritakura kupurazi ndinaro dendero Rine dende racho. rine ropa Rinogara pai. rinogara mumba mangu mukabhegi kangu mandinogara Mumba imomo. Ndomariri izvezvi. ndo kumba kwangu Eh. Zvototi ndikauya kumba kwenyu ndosvika ndichitoriona. Eh, ndinotochengetwawo ini Nei? nemuroora Saka kumba kwenyu imimi kwamuri kutaura ndekwemuroora ndekwenyu chaiko. ndepemuroora ini hana pamba ini hana Saka musha kubva nezvinhu zvenyu kumba kwenyu muchiya kuzogara mumba Eh, kwenyu handi ndo vakanditore Vabva kutorai nezvese. Eh, Saka cause madam muroora ndisirani zvinhu hamusi kukanganisa here? kukanganisa chii Muroora. ah nabaso naye Eh. Ko vana vehanzvadzi. vana vanzvadzi vapi Iwo akavana vemuroora. ah ava ava ndakapedza navo Makapedza navo? Muda kuti vaite sei? hapana vangoita imbwa idzodzi Saka uchizowanei manje? ndine zvandikutowana Kana ndakaona kadhora kacho ndikudya ndega iwe kuwanei. uri kuidya asi iri kuitei ndine nditori nayo ndikutoitora nyangwe ndikasatenga zambia asi ndikutoitora Saka shungu dzenyu ndedzekuti vana havatamburiki. ndo zvandikutongoda chete Eh? Kana vatambudzika mwoyo wenyu unoita sei? unotofa ai mafariro acho Chimbobvunzawo dziva ndibomula. Ah, ndisahwira vari kutaurira mhwere dzavo kuti hey, mabatiro avanoita ina akashata. handisisawirawo Ai, ini handisisahwira wenyu asi tinoda kuti mujekese vana musunungure vana ndozviripo. Nekuti mhuri dziri kuchema dziri kutambura asi dzoda kusunungurwa nei. nyangwe dzikatambura vari kutamburira inini here Aiwa ka vaita vana vehanzvadzi ka munofanirwa kuvasunungura nekuti chavaiwanawo Saka chakanaka. baba wako pawakafa pa ndo vakakuudza here kuti uchengete vana? ah baba wenyu wangu asingatombode nemi baba wenyu wangu asinga apo baba wenyu munozwa ndakaita sei manje Pavakaviga tikangoviga ngoviga apo ndakatovatsipika havatombomuke kana kuti muone kuti havatomuke. Saka vakafira kupi? Variko kudhari wenu. Saka pavakavigwa munopaziva zvenyu? Ndinopaziva. Kukuratidzawo vane vanzvadzi. Uya uyu uyu. Akaita ndiye anonetsa. Uyu ndiye anonetsa. Anetsa aita sei? Anoda kuziva nezvababa wake ngaaende. Imi hamusi kuda. Ngaaende. Makafa seiko baba? Ende makaviga muri vangani? Ndandiri ndega. Ongori mberi. Ndakaudzwa. Ndakaisira mushonga mudoro. Saka kuva makatakura naye chitunha chinorema ka? Kwakune tuwanhu twatiri ko tumasawira twangu ikoko. Wandikadyawo nawo ikoko. Kudya munhu? Eh, takadya. Saka ndiwe wakandivinga marume zura. Iwe. Iwe, iwe, ndati kumba kwenyu ndogara ndiriko usandinyaudze kana. Ah. Ndiwe wakandivinga. Manje ini handibatike unoziya. Aiwe, usatombovhaira zvako nokuti uri pano iwe. Usavhaire nokuti uri pano iwe. Unopedzera kumberi. Usavhaire iwe. Iwe uri mbwa yangu. Ndinotocheta hachi uchifamba. Eh. Munotoita kuti mutoenda pamusoro ichifamba. Wese netwana twake awo. Utu utu tudiki utu. Tumwa turi kuumba ndototugadha twese. Ko utu munoita sei? Ah, utu tunongochema utu. Toti chione imi. Ah. Toti chione. Nemaita sei manje? Kuti vana ava vange vachichema usiku nemaita sei? Manje ndakuchemedzai zvamunoita vana. Manje manje izvi. Ini ndakuzoti ini handisina kana basa ini. Ndatozvichemberera wandi. Ini ndakuzoti ini handisina kana basa. Kana Pangu machembera sunungurai mhuri. Pangu ndakapedza. Mufemo vana vasunungurwa. Muda kufa muchivasiya vakadaro. Eh? Vanogara kupi baba vari kutaura zina basa? Vanogara kumapurasi. Kupi? Ndokupiko? Padhuze nepapepo. Ndokwavanogara. Ndopawatori izvezvi. Saka makatombovaendera here vachinyinda zvavo izvi? Ah, ah, tisati. Muri kuvatyei va? Inini regedzwa ndiwenge inini hationani. Muri kuvatyei chei va? Hatisati tamboonana. Havana kana basa Uyai. muchavaona chete. Uyai. Havana kana basa mutyisi maivi. Ah, Munonyepa, wachisa mutyisi, ava, inini munonyepera vanhu. vanotondityawo zvavo. Munonyepera vanhu. Torai musanganise nevana vechizhi. Vanonyepera vanhu kuti mutyisa havatyisa. Havatyisa ava. Mutyisi imi. Dzanzi haa ndakazidai ndikabva ndazoti ndikabva Ah, ndazoti. Iwewe ndiwe iwewe ndiwe ungatotadza unditya. Iwewe. Asi ava vanokutyai. Avapi? Ivava. Ah, iwewe. Inini handitye imimi. Dzengerera netuchira uchiita sei uchiita sei uchirwa nechanda hapana. Eh, Ndinewe. Kana ndakadzengerera hangu Eh. asi chekundiita inini ndopasina. Kutonorwa nechando mahara iwe. Anotonorwa ari kumasowe. Eh, hapana. Hapana. Kutonorwa nechando mahara iwe. Saka muda kuti aite sei manje? Aite imbwa sezvozvo. Seizvozvo. Eh. Wozozoita sei? Ndozvandiri kuda. Uyo unowana chii? Hapana chandiri kuwana. Asi izvo ndozvandiri kuda. Ndozvandakapikira. Makavinga muroora here? Kuinga chi? Muroora makamuvinga. Ndomudi. Saka sei muri kushereketera pavana vake? Ndomudiko. Ndomudi. Achidya nevana vake makadhibhokisi achiita sei achidya nevana vake. Pane mwana akaroorwa here akachauka? Nyange akasaroorwa. Saka makadhibhokisi azo. Ah, totwo Iwewe ndiwe baba wanzare. Handisi baba wenyu. Adiwe wakataura ndiwe ndomusara pa. Eh, ndini baba munombondiona ngebaba. Ah, ndokuona sei uchiuya Odya Ubvisirwe tibvisirwe mari. Ini nditone mukomana wangu akatondiroora sida kuti ndaitoda kuuya zokusheedza kuti Aiwe, iwe. Ndatinyarara iwe. Ndati varume wako ka. Inini manje kana ndakuzoya kwamuri demo straight. Ndatinyarara iwe. Hayi ndoya nedemo. Uya nedemo undipedzese. Ndasina kana basa iwe. Asi nyama yenyu ikadyiwawo musiri madyira munoita vamwe munonzwa sei? Idyai yangu haichanaka iyi. Iyo yakakokosha. Saka inonaka ndeipi manje? Ya beauty beauty akakora. Beauty ndiani? Ndiye sisi wangu. Oh, oh, ari kupi ndiani kuSouth? Eh. Ndiye akakora iyi. Saka maziya sei kuti inonaka musati mainzwa yasa? Inotonaka. Nemafuta. Ya, munorara usiku wese muchitakatira nayo. Eh, handinodya ako ndiri one nemasaviro angu ikoko. Pane varume here mazavira enyu? Ah, varume kune one murume. Saka kana makutanga kudya nyama yemunhu motangira papi? Amatumbu. Ndomuda. Ano ane matuzvi ayo. Ah, zvinomboonekwa. Anovavira. Ah, tinotosvina. Wangani vana vangani tete? Vari 10. Vasara nevangani? Ndasarwa nehwari ko uri kuwadii kuwana wangu iwe? Ah, tangobvunza wakanhoroondo dzevarume. Iwe, iwe, iwe. Nhoroondo Kusvikawo dzevarume. kubvunzawo kanhoroondo Ah, ko panapa ko panapa kungoti chichidzira unobuda here? Handichabuda, ndisaka ndakutotaura zvandoda. Eh, good. Eh, Saka- handirambidzwi kutaura zvandoda. Chichidzira yekupedzisira zvako. Kutaura taura ka. Saka zvakutoda kuti tivadii vaite zvakanaka. Maingara vari. Saka pagumi apa wasara nehwani. Eh. Ko masahwira ako asarawo nevangani? Ah, vamwe vanavo. Ko sei uchingota wako chete? Ah, ndo zvinenge zviripo. Inoda kupedza wekwenyu chete. Rudununu. Usingadyiwe vamwe. Vana vakapera fanenge mwana wamusikana aitowachengeta akangomurova nemusoro atobva nowaona Izvozvo unonge uchifumura. Saka musoro unondirwadza unobva kwauri here? Mese iwe. Ndati mese. Mese. Ndoda ipo pandiri panapa. Kungoraramawo zvake mwana, kurarama, kungoraramawo nje. Wakatomukoniwa. Kungoraramawo nje. Wakatomukoniwa wakanonoka. Handina basa neupenyu, achatorarama, asi kurarama kwacho imbwa. Imbwa. Moyo mazowanewo. Ndakudeedzei kumata yemukisa mene. Saka muri kuti imi muzodii? Nekuita se. Kana maitisa so vana kudai panzvimbo Ndozvandinotoda yekuti vauyewo izvozvo, chakanaka kuti vaite imbwa. vachikutsvagirewo zvinhu zvinooneka. Usandibate. Undibatire. Hamuna kubatwa asi munobata nyama dzevanhu. Ah. Uyu apa uroyi wacho wakabva kupi uyu? Unonzwa kuti munhu anobata nyama dzevanhu. Ndakasirwa naamai vangu. Oh, okay. Amai venyu ndivo vakakusiya. Saka pazukuru venyu mabuda kusiyirana apa tibva ta Wandida kusira? eh. Iye uno neuyu. Oh, manzwa Ina ndiri manzwa uroyi. pasuru yenyu ke. ndisire Zviri kuuya. Usingaonani nevazukuru. handitoite izvozvo uroyi unotosiyira vana vevana vako wawakadya waivaye ndo uchasiyira Variko here vazukuru? Ana vazukuru? wabho Hobho. Eh. Oh. Ah, unototi pamusoro ikana iwe. Ah, iyo Izvo. wakatuni. Nekuti vakura. Iwe pamusoro ikana. Eh, eh, pamusoro pamusoro yauya. Yauya pamusoro iyi. Hanzi pamusoro kuti izvo. Hanzi. Ai zvese zvakutoenda na Joy, mirai muone zvenyu. Ai. wacho ndaende Muchaita zvakanaka apa kapa. Ona joyi manje muchaenda. Maiwe kani. Eh. Ah. Ah, munhu achembera anogwadziwa asina basa. andivati hauna basa iwe Amai we. Zvimbuya kubhoira. Aiwa. But ndine baba. Amai we kani. Usachemeka wachembere. Amai we. Hata wanga uchidzichidzira muno. Mira ndikuudze zvinhu zvacho ka ini zvimwe zvacho handisirini ba. Ndiani ndiani. Ndambuya vake mwana yeyu. Oh. Eh, ambuya vake. Vanoitei? Ndo vakagadzwawo zvimwe zvacho. Oh. Waziva sei? Ndozviziva tinenge tiri tese. Waziva sei? Toziva tese. Oh, chitaura zvako kana alright. Sero kune padumba pamudai. Indei, indei. Ino mwana uyu makaiseko. Mune chinhu chirimo. Chii? Makaisa chii? Mune chimwana chedu chirimo imomo. Ndoma munochengeta chimwana chenyu. Eh. Makashaya kuchichengetera. Chenjere pakupfugama wamabva. Makashaya kuchichengetera. Makota manje. Ndo ndo ndiye anogara nacho achiyamwisa. Ndiye anochichandisa. Achichiyamwisa. Achichiyamwisa. Eh. Munhu chaiye. Eh. Amakamisa. Eh. Saka chinozobuda nguva ino. Ah, kazhinji chinobuda manheru. Asi nguva zhinji anogara nacho. Oh. Saka apa maakuda kuenda kunani? Mati zvezve mwa hamusirimi makaita zvimwe ndiyani zve? Ndambuya wake mwana yamai vamai vake. Oh, amai vamai vake. Vakaita chii? Makasangana kupi? Tino tinoonana manheru netiri tese. Saka vakamuiteiwo. Ah. Vane zvawo. Taura kani. Handowati havasina basa newa. Ah, ini handisina kana basa ini. Kana mukada kundidya nyama yangu haichanaka. Dyai. Vakaita sei manje? Vakamugadzwawo mumamhepo yaya yekuti varume vanongofa kana akagara nemurume anongofa. Vakagadza panani? Pane iyeyu. Waugere uyu? Eh, iyeyu wandigere uyu. Oh. Ah, ah, inga ungari kutoita makwikwi, inga mukutoita makwikwi chaizvo. Ai, imbwa Kubatsirana yedu. kuroya vana. Imbwa yedu. Oho. Saka apa apa mukabva panapa mupinda panani? Ah, ndakutoenda kuna Joy nanje. Kuna Joy. Ah, musati makwana mai manje muchange makutaura Joy nemazino kana nechingirisi. Joy vamukutaura muchasiyana naye. Muchadzima Joy iyeye handomunzwa futi muchitaura. Arisa Joy musiyei. Joy muchamusiya kamu. Joy musiyei zvenyu. Ndimuite sei? Ah, Joy ndewangu. Ndewani? Ndewangu Joy. Joy do. Iwe ndokudya iwe vasati vacho. Joy ndewako iwe. Saka uri kutonga ka? Ndewakudya iwe. Ana Joy towirirana. Kana uchiri kutonga Munowirirana pakuita sei? Ah, Joy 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 ndoitori homwe yangu na Joy towirirana. Munowirirana? Eh. Anozvida yakanzi ndewaka. Andozvida. Munowirirana sei? Andozvida. Munowirirana sei na Joy? Anozvida Joy. Zvekuwe. Eh. Akati utaure here kuti anozvida? Tinowirirana kwaimi muri kuzvitsvakira ndikukuudzai tinowirirana. Akati anozvida here ndotozvitsvaka. Ehe, akati anozvida. Ani ani Ye, Joy. Joy anogara rumba kwangu. E anogara rumba kwako kasatete but haana kutaura kuti anoda zvinhu zvako. Tino tinowirirana nguva ndikukuudza towirirana. Anowirirana but haana kutaura kuti Eh. anozvida. Kuma ndindi munongoswero. Pamwe ndiye akato. Aka Eh. ndokanda kutsvaga zvinhu zvakawanda. Ai ndotozvitsvaga because ndotambura. Oh, isu tiri kutsvaka zvakawanda saka muchaita sei? Ani Isu. aiwa Tiri kutsvaka zvakawanda ana saka muchaita sei manje? zvadokumbokuita. Umwana mandikwadza panapa. Neiko? Hapana Zvingadarike zvauri kuita vamwe naiwe. Nai vakomana. Hanzi aiwa ava ndevamwe. hapana mazondikwadza. Iwe futi uri wanguwo futi. Hapana munhu ndiri munhu wemunhu wese uri wangu futi iwe. Hapana mazondikwadza. Apo chimwana changu chakutochema. Tora chimwana chako. Mwana wangu akuchema kani. Mira mwana wangu akuchema kani. Mwana wangu akuchema kani iwe. Ah, uya mwana wangu kani kani. Ah, uya mwana wangu. Mwana wangu kani. Ah, siyai ndatora mwana wangu ini ndatora kani. Ndatora mwana wangu kani ini. Ndatora, ndatora mwana wangu ndatora kani. Ndatora mwana wangu ndatora. Kuiswai, kuiswai. Mwana akuratidzai kuri kuti yena uko mwana. Ungamudii? Kwawakaratidzwa kwawakatora zvako. Akomana akuratidzai kuno kundiyani mimi. Kwawakatora zvako wakaratidzwa nani? Nai masikana. Akomana ka. Naidzo. Vakapinzana nekwawakatora zvako. Handiti vakangoti aiwa totouya toga. Wairombera vana vani Ini ndakasirwa naamai. Eh, waibvumirei amai vako pawakafa iwo ingano wakawatiza wakazokupa kupi Taka zvinhu zvawo. Eh. Ah, iwe ingano wakatiza amai wako wani. wakanga watondiudza kuti zvinhu zvangu unozotora ndakafa. Iwe wakabvuma. Eh, Sezviri kuita Joy. eh ajoyi homwe yangu. Oh. Uchirombotaura zvako iwe. Zanzi iwowo. Homwe munoiziva here? Homwe yehuroyi. Homwe munoiziva here homwe? Ah, bvisai henyu zvese zvamakaisa ipapa. Kurumidza bvisai bvisai. Nyora mabvisa mwana matora. Ah, Kwasara chii? Atora mwana ndiani? Inga watora tora wega mwana wako atora mwana ndiani? Kwasara chii? Kwasara chii? Zambia. Kwasara chii? Kwasarei ko titaurirei kwasarei? Hanzi ani zita rake? Eh? Gladys, pasara chii pana Gladys? Gladys. Eh, pasara chii? Nyora vabvisa mwana vatora. Pasara chii? Saka mati munhu yaite munhu chaiye zveshuwa mune chokwadi mimi. Aiwa, iye ndiye ada kuita munhu. Iye ndiye ada kuita munhu. Iwe hanzi hausi kuda kuti aite munhu. Eh. Akomana akuudzai kuno kusoka. Ungamudiko. Ungamudii? Ungamudii munhu iye? Akomana akuudzai kuno. Vaya vega. Ana kuya ndege ndaya ndakatoberekwa we. Oh. Naiyeyo Ko waberekwa Ah, sei? Gladys. Ah, Gladys. Vabvuma sei kubereka kwacho? Kana vanga vachiziva kuti tikuenda kwakati vabvuma sei? Madi usara. Wada uri kuzoedza. Ndada kutonzwa kuti ndinoonekwa here. Ndinoonekwa here. Saka mazoitwa sei? Handaonekwa. Mabatwa. Ndamboda kusara pagedhi. Eh. Ndaiyoga ndipinde. Andabuda akati ndikuzambira zuva. Oh. Mukati mozodii manje? Ah, but ndangoti regai ndipinde. Ndinoonekwa. Tinoona mberi. Because kumwe kwese uku ndinoenda handidi kunyepera handionekwe ini. Oh. Handionekwe. Mune maita sei kuti musaonekwe? Ndinotonikina mvuri mvuri ende waka ah. Handionekwe. Mune zvamunotoshandisa? Handionekwe. Saka pamuchaita sei manje? Saka zvamaonekwa muchaita Apa sei? handina zvekuita, handidi kunyepera yakunzai kunokuya. Mbosiya yakwenye. Muchamubata henyu. Akunzai kunokuka. Muchamubata. Ndigladys kaakunza kuno. Gladys upi? Iye oge. Nguva zvayo iyi. Amai vako ndivakuunza kakunoko. Amai vangu wapi? Iwavo. Wapi? Iwavo vaGladys. Ah. Saka muchaita sei manje? Inini handina zvekuita ini, chinguya mutore. Ndinditorei? Uya utore nyoka. Oh. Irimo mumuti. Muti upi? Kumba uko. Muti wani? Muti wa uyu. Inenge ichiita basa reiko nyoka iyi? Nyoka iyi. Eh. Ah, nyoka inoita zvakawanda iyi. Eh, zvechinyi? Inotora mari. Oh. Okay. Nechii chimwe? Chikafu. Nechii chimwe? Inotora mari nechikafu. Kana kupesana pesana kwavo ikoko. Inyoka iyoyo. Inyoka iyoyo. Okay. Kuti inenge ichishanda izvozvo. Saka haina chimwe chainoshanda. Mbomira kukwenya vanhu, mbomira kukwenya. Ingoteerera chete. Kuteerera chii Uzonongobvunziwa usina kukwenya. Ah, iwe. Ungandidii? Ungandidii? Iwe. Ungandidii? Ausiriwe anofamba nemupurwa iwewe. Ungandidii? Mumazamu. Ameno. Mupurwa ndewako here? Taura chokwadi. Eh? Nana mupurwa ndine. Oh, tora. Ita chamwana. Ita. Mupurwa ndewani? Mupurwa ndewani? Pano pawauya panonzi pano panapa. Panapa panonzi pano pano panonzi pano. Ah, ndina mupurwa ini. Mupurwa ndewani? Nana mupurwa ndine nyoka nechikwambo. Chikwambo chiri kupi manje? Chiripo pamba pedu. Hanzi natari. Ko seko ndiri kutadza kuyamwisa mwana nemazamu maviri. Wamuita sei? Iwe here? Rimwe riri kuyamwiwa nenyoka iri. Oh, yani. Iyo inyoka. Yani. Ah, nguva ndataura. Okomana, iwe. Haungamudii? Undityise. Saka- Ungamudii? Chikwambo chako chinogara kupi? Kumba kwenyu kwaikoko. Chiri papi izvezvi? Ah, iwe, mumba menyu pasi pembedha. Iwe shamwari, tikaenda kumba ikoko unotaura pachiri ndichi. Handinopedzerwa nguva newe. Nokuti ukazondipedzera nguva ndasvika ikoko. Ah, iye mubvunzo kuti pasi pembedha panoita sei? Ah, Panoita sei nhai mwene wazvo? Ndopane chii? Mwene wazvo. Hanzi pasi pemubhedha panoita sei? Pasi pemubhedha panenge pachingo nguva dzeusiku panongoita noise but pamusoro pemarata ndopanoita noise. ah, pamusoro pemarata ishiri indege yedu. Ndopainenge yauya wakasvika marimwe zuva. Ah, iwe, marimwe zuva api kwenu nguva ndikuudzwa ndogara ndichiuya. Saka zuva rega rega mune muri ipapo. Eh. RaMwari. Eh. Ah, pano panonzi pano shamwari. Takuchida kuonekana newe. Wauya zvakanaka, saka tinodzokera. Takuda kuonekana tichizouya kuzotora zvinhu. Tozouya totora zvinhu. Tosangana musi kuzotora zvinhu. Ah, uyai mutora. Tipewo muno. Muone mudzoke. eh. Pamusoro zvamamuchitaura zviya. Yatsovhura izvi. Ah, bogara, bogara pokupedzisira. Gara pokupedzisira. Gara pokupedzisira. Gara pokupedzisira unyatsofamba zvakanaka. Simudza futi. Ndoti ndokasimba. Simudza futi. Kana wakunoroya. Ndoti unyatsofamba zvakanaka. Ah, bogara. Apa ita Unomhanyireiko? Mapinde. Oneka zvakanaka. takuenda. Zvaita sei? Makuenda mama uya sei? Eh? Mama uya sei? Mama uya sei? Takuenda. Makuenda kwani? Gara uoneke zvakanaka unyatsofamba. Munhu wechembere usingadzikami wakaita sei? Saka uchibva pano unanga kuri. Foni. Maro basi. Foni iriko. Taonekana navo. Isiri mvura geza. Ndinogeza nzou. Maigara. Ane hembe dzekuchinjira. Kwedu waiwade. Ndaunogeza. Aina unogeza. Tobuda panze. Enda kutoilet. Wozotsanangurwa nevamwe wako. Ina ndibvoyo pane zviwa. Ndibvoyo. Aiwa, vano vanotsvaira vari kuuya vanotsvaira. Nhai maasikana imi. Kuiwe chawakanyanya kuvengerwa kudai chii? Ah, inini ndinotaurisa boss ndinoda kunyatsovabvunza nhoroondo yababa kuti yakafamba sei. Saka imimi zvandandichikutaurirai kuti munhu mupenyu shuwa kwese kwamune muchitenderera munofanira kutadza kukakata kambuya ikako muchiuya nako kumatare. Anovaviwa mwana yeye. Kune zvekufungidzira. Ko kukaendera. Vanoramba. Kutoenda kuti anzi vanoramba zvisingaita havabvumi. Ko kukaendera ikoko kwakanogara ikoko? Inini vanonditya nekuti ini ndinobva ndaita vanonditi ini uyo anoita nenge baba wake. Ko kwakanogara ikoko ukaendera kambuya ikaka? Kwavanogara ndokwatisati taenda but vari padhuze dhuze kupfuura pabhora kwaSusman. Motoziva pavanogara? Kanoda kuenderwa kambuya ikaka. Kakadzungaira tsvagai mutsvairo mudai zvamunoita mazuva ese. Kakadzungaira naiye. Zvinosura uchiroya vana vana wasina kana basa newe. Unoona vana varikuda kuedza kugadzirisa upenyu hwavo hachakwanisi kugadzirisa upenyu nenyaya yekuti uri kuramba badzi ungori navo chete uchiita chete zvaunoita izvo haaguti akaita sei kudya vana vese ivavo gumi kusara mumwe chete yeah kana iye mwana wavo chaivo atori naye anotogara achitongochema kuti mwana wangu inini wachatombokwanisa pagare dzimba mukomana e mukomana akatomboita kuti accident manje manje Zvitori nani kutopona ka. Vamwe vanobva vafira ipapo ubva vakuwana. Urikutopona. Vanhu vakadai so havasi vekusiya vamudzinza vachiita zvinhu zvese zvese. Chokwadi. Vanoda kusiya kana vatotemegwa nenyora dzekuti kungoti nhasi badzi vakuda kuedza kubata futi. Vafire ipapo. Vana basa. Kana pamusha pavo chaipo panopingwa mapingirwo ehuroyi. Ndinovaitira utsinye mbuya. Vanoda kuitira utsinye. Pamusha pavo chaipo chaipo pavanogara vanoda kuitira utsinye. Pogadzirwa popingwa nemishonga yakashata. Zvisare zvivakwapaidze pamba ipapo. Vakaita sei ambuya vasinganyare kuti. Tarisai mutitete. Tarisai muone kudai. Vana vakasvika kudai. Vana vane huremu zvekuti havana varume. Kungopiwa zvivana zvisina vanhu kudai so. Kudii ikoko? Pindai, pindai. Kuita seiko? Vana vasina nebasa rese. Eh? Uya vei vavuka. Saka matova nemakore muchingoziva henyu ndozvazviri. Eh, pekutanga unomboti sekuru ah, pamwe waita munyama waona munhu asingakude eh. unombofunga kuti aiwa imistake unombowana munhu asingakude eh. wombozama kuda kuti a ah, regai ndizame kechitwo ndopataona kuti aiwa zvinhu zvakutoramba zvichingoenderera zvikungoramba zvichiendera bcause wekutanga ane mwana wake akatopedza chikoro abva aita futi wechitwo mwana uyo ndobva aitawo mhuri yake bvaita futi saizvozvo inino ndakaitawo marriage yekutanga ndabva ndati aiwa pamwewo ndaita munyama wechitwo manje baba vauya havana kana mudzimai vabva hamba macho kutovava chaipo ndopandatoona kuti aiwa zvinhu izvi hazvisi tombori zvega so saka vari kumbouyawo here vachichengeta mwana kana kuya kuzoona mwana havatofoni ukatofona unotonzwa kunzi mai utori unotukwa zvausati wamba saka havana basa nemwana wavo havatombori mabasa naye mhepo iya ndiyo inenge ichisundaidza kuti garai kumusha garai makawanda kumba inenge ichisundaidza tsvina dzese idzodzi izvi dai muri mumba hapana kana mukadzi anoshoreka apa shava kana vakazvitarisa hapana kana mukadzi anoshoreka urikuzviona shava hapana kana mukadzi wekuti vanzi anoshoreka saka manje kana maungana pamusha mese muchararama nei Kugara tichinongowana izvozvo. Wawana usingaite. Noise yacho iri pamba pachona dzimwe dzenguva. Pane ini ndinotombobuda ndotomboti nyararai. Ikabata kupfeka muchembere vatuka munhu wese. Anotozoidzimura ndini hondo yachona. Mama vanonyanyoteerera inini. Ukataura vanobva vati zii but pavese vakada kutanga kuita noise yachona haitomboiti. Saka inini ndinombotiwo ndikati taurei ndopandinomboteererwa. Dzikambosimuka ipapa apa hei dzinenge dzakatooma. Saka apa chamunenge muchinetsana apa chimwe muchinetsanana chii pachenyu? Tangotadza kungowirirana kuti kanhu kadiki diki. Sange inini ndotonyatsonzwa mheno zvandotonzwa. Ndonyatsoti ndotonzwa hasha dzokuti kana munhu ndakamutarisa ka ha mheno. Kana muchembere wacho dzonguva ndogona kutotadza kutonzwisisana navo. Makutoda unenge wakutonzwa sekunge wakutoona mumwe munhu wekunze. Mheno ndotoona inga mheno. Tangotadza kungowirirana togona kutoitisana nharo zhinji diki diki. Asi mese muri pamusha iwoyo zvavo. Saka apa mabva kupi mai? KwaMusami kubeta. Kui? KwaMusami kubeta. PaMusami pabeta. Ndimaifona muiti muri paMusami. Eh kune St Paul's. Inzvimbo yekupi iyoyo? Kwamurewa. Apa Murewa. Eh, before uri pabhora Pacross. pacross. Pacross, tikasvika pacross totakwidza tanenge tikuenda kumarondera, but hatisvike kumarondera. Kudhuze neSt Pauls, kana muchiziva kune chikoro chinonzi St Pauls. Haiwa, ndinokuzivawo uku kwandikuzivi. Ngai muri pedo pedo chaizvo. Eh, tiri padhuze. Muchapona vazukuru. Vakuru vanoti hakuna chisingaperi. Kuri kuzonzi mukawana mabasa munoshanda sei muchiyamwisa vana? Inini ndakawana basa, mwana aenda kucreche. Ko iwewe unoshanda sei? Inini ndino ndino apa ndine pandinoendawo zvangu pamba pemunhu. Mwana wangu ndakatanga kumusiya ne7 months. Makore ma 7 months, mwedzi minomwe. Saka baba vomwana vari kuti chiini mwana wavo? Ah, vanombouyawo vachionawo, hapana sekuru. Murume anobva atosvibiswa mwoyo zvekuti anogona kutotadza kuchengeta mwana wake. Saka vane mukadzi here pazvino? Oh. Vane mukadzi? Saka pamakatanga kugara mese kati pamakaita mwana mese vanga vaine mukadzi? Tobva vapiwawo mwana iwe uri kurutivi kusvika nhasi uno. Saka ukavataurira kuti ii ndinokumbirawo kubatsirwa pakuchengeta mwana, vanoti? Vanoti handina. Saka chavakagona ndechekuzvara mwana wase. Saka mukumuda murume? Eh, togarana. Mukumuda here? Oh. Shuwa, kana muchida varume venyu, garai. Ivavo varume venyu ivava, kana vari vamukuda, taurai kuna sekuru. Mudzokera kudzimba dzenyu, tiutaurire. Udzai sekuru, kana vari varume vamukuda. Kana mada kutsvaka vanyowani, udzai sekuru. Hatidi kutsvaga mumwe murume sekuru. Ini ndaneta, ndaneta, nyanya pandakaita mwana wangu wekutanga. Ndine mwana wangu wekutanga ane azita 11 years. Yeah. 11. Wekutanga, mwana wangu ari grade 5. Ndanga ndakamira pese apa ndichiti, "Ah, zvinhu zvacho regai ndimbomira." So ndabva ndambozama, zvanga zvichiramba, ndichizama zvichiramba, ndichizama zvichiramba. Ndopandakasangana baba wauyu pa11 years, ndopandabereka mwana wamuri kuona baba. Saka zvinonetsa. Kana vasikana muchida kudzokera kumba kwenyu, Varume venyu muchitaura ivavo. sekuru, toda kudzokera mudzimba dzedu idzodzo dzatanga tiri idzodzo. Chokwadi. Inini sekuru, Ndinovadaidza varume venyu, munodzokera mudzimba dzenyu, mugodzoka futi ipapa muchitaurira futi vanhu kuti, "Ah, hataana vana." Inini sekuru, ndine vana 4. Tikavagadzira futi. Vana 4. Imba yangu yekutanga yakaparara nenhau yekuti murume wangu akanosangana nemukadzi ari positive, ndibva ndabatwa ndiri negative. Imba yangu bva yaparara. Pandanowaka imwe imba nemumwe murume futi, pandabereka mwana one mukomana. Ndabereka mwana mukomana, ndabva nda murume wacho hapana zvaaimboita. Taisingambochengeta kana mwana, taisingambogara, tangopanana, ingori nhumbu tichingofambidzana. Hana tambora tagara tese, asi mwana wacho haana bvira achengeta kusvika pari zvinozvi. Ndabva ndasiya, ndabva ndagara, ndagara, ndabva ndazoonawo baba wauyu. Baba wauyu ndapiwawo mwana uyu. Mwana uyu anouyawo apo neapo, apo neapo, apo neapo. Asi muzokuda kukubvunza, ndinoti nyika yese iri kufamba varume, ndizvo? Ndizvozvo. Varume vari kufamba panyika panapa ndevese here vanonzi vanerume? Akwete. Handivese. Pavanouya varume ava pauri, vese vane vaida kuti vati vada kuroora? Hongu. Vanodii kumbotaura kuti iwe unombotaura kuti imbotangawo waroora, ndozvoitawo vana? Sekuru, ipapo panonetsa. Pamanetsera apanoita ka, murume anogona kuuya zvichinakidza mushe mushe, iwe wega uchitoona kuti izvi zvinhu izvi murume uyo anogona kuita sei kundiroora. But murume uyu ndogona kuona picha yakanaka paari, but zvazvinozoita zvacho sekuru, ah, unenge wakutozvitsvaga kuti ko zvinhu zvafamba sei izvi, ko izvi zvazoitirei? So zvobva zvatondinetsa futi. Sekuru vari kuti hazvigoni here kuti mufambidzana uchiona kunaka kwake nekuita sei, asi usingamuitire mwana, wozoti paunonoroora ndozoita mwana? Tinotofambidzana zvakanaka. Tikuwirirana ipapo. Tofambidzana zvakanaka, handidya. Tobva tati mukufamba, mukufamba, mukufamba pamwe ipapo, kana kuti pamwe mwana zvesho haatomboiti, handidya. Iwe wobva wati murume achitongomuziva zvinoita varume. Ungachingonyengetedza chinyengetedza chinyengetedza. Satinyeberi. Chokwadi chokwadi ende ndikuti zvandinotaura izvezvi Eh. ndomiityira hazvinoita. Tototamba muchemuti totoita zvinhu zvakanakanaka kuti iwewe unotosvika panguva yekuti ah, Zvakuita. nhumbi yatoita sei obva watoti aiwa ndakaita mwana ndobva ndaita sei Ndakunobvisirwa. ndakunobvisirwa mari Eh. obva waita kanhumbi kubva topera. Naye kana muchingopedza kuita mimba ichiti topera. Obva watochena. Saka uyo madzinza acho anenge akuwanda maakwashupa makamboenda kwani nekwani? Kwokutanga uku. Wekutanga rudzi takatiri rudzi rimwe chete. Ana Chiwambo. Patazoita nasoko. Kwamai. Shumba. Saka muchapinda futi kwana Mhofu. Aiwa. Muchapinda futi kwana Dziva. Mhofu aripo pano. Komana. Muchingoda kusvika Muzukuru. mitupo yese yawanda. Yazara. Handizvo. Asi zvinhu zvakanaka. Mune vatoti mhofu. Mira ipapo ndai mhofu soko chakati paimba imwe chete kuita mhuka dzese pamusha. Ndizvo zvinhu zvanofambira pano. Handizvo kuti mhuka idzi ngadziite shoma asi iwe chero pachako dzidza kuzvibata kana kudzidza kuzviona wega kuti "Mm, mm, paya ndakambotambwa iyi apa ndikambotambwa iyi mwana wechitatu uchitambwa haisi nyore. Ndizvozvo. Zvikureva kuti chero pachako unotodawo dzidziso nemaraiwa nekuti ehe mhepo dziriko hongu asi dzidziso nemaraiwa unotoida kuti usangoti pese pawasvika pese pawasvika ndoiwesa ndiri pano pese pawasvika ndizivei ndinonzi pese pawasvika ndonzi wesa. Ah, ah, chimbotiwo dzimwe nguva unonzi soko zvopera handizvo pano haparariwi pano ndonzi soko pano hapagarwi ei zvofamba zvakanaka kuitira kuti usavanzi ipapa ndichakupai mushonga ndisaka ndiri kutaura kuti ndakutokudzoserai kuvarume venyu nekuti imwe mishonga yandichazokupai ndichazokupai mishonga imwe yekuti muchazonyanya kudiwa kwacho nevarume vacho ndozowana futi paakunzi ehe zvakazoita asi pane mimwe mitupo inenge yaedzera pamusoro peiyi hazvisisina chimiro chakanaka. Sekuru havazovi nechimiro chakanaka. Muchapedzisira makutora zvirwere zvakasiyana Basa siyana kubva rekudzosera kuvarume. iroro sekuru kuti udzokere kwauri kuda vandodzosera ikoko sekuru. Aiwa, inini ndoda kudzokera ipapo. Ndinoda kwakakurerukira kwaunoziva kuti aiwa apa apa ndo chaipo ndo pandoda kupfekera ipapo udzokera pamurume wako iye. Pana babo wedu. Ndatoona kuti ndakutsvagira futi imwe imba wamutupo wechingani. Hazvichaiti. Dzokerai ikoko mhai kwana ningwana shumba kwedu ndichiri kukuda imi handina kuramba. Chokwadi shumba. Ndotora mukadzi wangu haiwa ina handina mukadzi anogara musango achigara kwana amai aiwa kana amai vachida ndambobvura kana ndazvitaura kuti kana vachida fuma ah, ndichaendesa. Aiwa ndinounza. Tokuziva Nekuti kuti ndinoona zvinoita zvatonetsa ndinounza hangu fuma muchembere aiwa hazvinetsi musambotambudziki. Saka Mwana ngaadzokere uyo kwana. haasi kugara wapa here sekuru? Upi? Uyu. Ndiani zviyasara zve? Uyu. Uyo uyo achauya zvake nguva yake ichakwana. Tatichingotaura kazvazve kuti vana shumba vakanga vakazodini. Saka isusu hatingarambwi nemukadzi wandiri. Saka ini ndichangoita kuti adzokerewo mudzinza rangu. Chokwadi. Undichengeterewo mwana ari mudzinza rangu. Tasai ari kungorwara rwara. Kuona mwana aiswa Aiswa shinda shinda bhodha. kudai so vakomana ka. Ira, Apa vakanaka vakasungirwa kai. muchiuno apa Kudzosera vakachinja. kawo. Iye kudzosera tikaona muna mwana adai so. Hazvina kuipa muchemberi. Ini ndinofara nemi. Ende uyezvo munofanira kufara nemi. Aiwa zvino Kusununguka ndiko kunodiwa nekuti ndakuratidzei kusununguka kwangu. Saka ngatisunungukei tese kuitira kuti ndisazorapa musoro iwo ari makumbo ari kurwadza. Shuwa unorapwa nezvinhu zvisiri izvo ndoda kunyara. Ndakazowana vamwe amai vabva pano zvakanaka-naka nemhuri yavo vazoti vaenda mberi hanzi paya paya ndakazonyara sekuru kuti ina handichasangana nemurume wangu pamhasa. Ko wakadii kutaura uchiri pano wozotaura waenda unorapwa musoro ndobva apa ndobva ndavapa mishonga yevanhukadzi iwe watoenda. Wapuwa mishonga yevanhukadzi murume wacho hauna. Hauna. Wakuti wakutsvaka. Kukumbira ukubvunza. Ko kwangu inini kusaidi kwangu havasi kukanganisa vana. Variko hakushaika varikowo zvavo vane mhepo dzavo vanongotendererawo imomo vane vaida kungotiwo zvinge zvakadaro zvinokutsirana variko zvavo. Aiwa vatandei sekuru. Aiwa, tichazvigadzirisa muchembere. Ngazvidzokere kumba kwavo anoita vana vavo Tichazvigadzirisa ivavo. zvedu kana nemiwo munonakidzwa basa racho ndichiribatawo. Munozvionerawo mega. Zvinogadzirisika zvakanaka, hazvisi zvinhu zvekuti zvinganzi kudii. Hakuna chinosara ipapo. Nekuti kana ndakwanisa ndikakwanisa badzi kukumura zvigere pavana venyu. Ndikakwanisa chete kutatapurana nezviri uko. Ah, ipapo teta kudaidzira kuti tangopanana hedu mishonga upenyu huchiendeka. Ah, makadii kuvazukuru, wakadii upenyu. Eh, mauya madzoka futi nhasi. Eh, ndizvo zvinenge zvichidiwa izvozvo. Ende ndizvo zvandakatarisira. Ndikutarisira zvinhu zvakanaka kana mhinduro dzakanaka dzinobva kune mhuri yekuvaira hwesa. Ambuya venyu vari pano chaizvo. Ndovane machira amuri kuona. Hai. Asi kuti nekuti masvika ini ndiripo nekuti inini ndini murwi wehondo. Inini ndonzi Rodrick kariko gumi nemusoro ndinondezipawo. Saka hondo dzacho ndikadzipira machembere kana ndikadzipira imwe midzimu ine sisi havagoni kudzikunda. Vana vangu vese vanga nezvikwambo ndaenda kumusha kwenyu. Ndotomira ndega pane hondo dzakadai ndega. Ndini ndine nharo dzekurwisana nazvo izvozvo izvozvo. Saka nguva zhinji kuti vanhu vakauya vanongosvika nguva zhinji ndiripo asi handisi ndega. Takawanda. Kuna anozodawo mumwe mudzima anouya achitaura kuti sekuru ndoda kumboonawo nhingi, ndoda kumboonawo machembere, ndoda kumboona manhingi. Zvokuti ipapa futi ndine chimwe chikamu chandichabata ndega chinoda hondo dzangu, kwozoita chimwe chikamu chichada machembere. Ndivo vanenge vakusunga minjika dzavo vachisungira vazukuru vavo kuti vange vachigarawo mukati medzimba dzavo. Handisi rini futi ndichiita izvozvo nai. Tinenge tichisarudza kuti tokupai mbuya mhita here, tokupai mbuya hwesa here vanokwanisa kukusungirai futi dzimba dzenyu semunhu wemuchembere. Zvimwe zvinhu handizokwanisi kuzvitaura ipapo, zvimwe zvinhu handizokwanisi kukutambidzai ndiri ini. Zvinotoda mbuya vachirondedzera nevazukuru vavo vakagara pasi vachiita mwirimwiri dzani dzavo vanhu vevarume vasipo. Aika. Saka hachisi chikamu chese chinoitwa neni. Chikamu changu ini chandakamirira chandakadzokera mudzimba muno ndechenyaya dzakadai. Ichocho tinosvitsana kwamvura yacheka makumbo. Kana ivo ambuya vamuri kutaura nezvavo ndikamboenda ikoko kwandinomboda kutanga ndambovashapura matako avo kudai neshamhu. Ndapedza kuvashapura ndobva ndavapa fudya ndovaudza kuti chidonditaurirai kuti muri kuzvifambisa sei pamusha uno, zvii zvamuri kuita kuvana vehanzvadzi dzenyu. Pindai apa tiende tibatsirane kunotuta zvinhu zvenyu tichidzokera pai. Nekuti mukada kuzvicherechedza vaedza kupa hwanda pamwe pano kuti aiwa zvese ndakachengedza kumuroora, asi zvimwe zvinhu zvakati wandei vanazvo kumba kwavo. Vanazvo kumba kwavo, ko chavanomutisa chii? Ko chavanosimudzisa hondo mambo chinzwa chiri kumba kwenyu? Ko chavanogadzirisa zvinhu zviri mambo chinzwa here chiri kumba kwenyu? Munhu ane zvinhu zvake mumba mani make. Saka hapana chandinge ndichiita ndikati kwenyu badzi ndoregera ikoko futi ndichatokusvika chete. Hapana chandinge ndichiita. Ndinofanira kutonetsana navo kusvika pavanonyatsonzwa kuti ivo vanyatsokusikana. Zvenharo ndizvo zvandoda. Ndinofanira kunetsana navo. Apedza here kugeza musikana? Kana apedza akanga asvikirewo. Maingara, chisikana icho ngachiwe izvi. Tiite tichinatsa. Saka ndichakubatsira iwe. Ndichakubatsira yanzi anditari. Ndakakunzwa muzukuru unonzi Tari ndikuziva. Tari ndivo vasimudza vana. Saka ndiwe kana musikanzwa kare. Vanodherera. Unodherera varoise indava taripi. Ini ndinenge ndakangwara zvishoma sekuru because mukuona kuti apa ndini ndiri kutonzi ani ndoitwa hachi rachona. Ko uyu zvaari kuto ndiye akatovengwa ko. Uyu akavengwa ini navo ndosimudza musoro asi anenge akachenjera ndiye. Inini ndiye anomhanya mhanya. Eh. Unzi wo wakangwarisa. Saka wanga woda kudzemurwa paya iwe. Unozovapa mai vaipiwa paya paya yekutsemura shaya idzi. Waona masimudziro ayanga aita. Yange yakashata iyo. Yaikukwadza iyo. Apa wakabata mwana mumaoko kaibatwa kubva kakandwa kunze. Yakambondidzemura futi. Wakamborowa futi. Haya yaikukwata muramba mai yainge isina mina zvakanaka. Akadzemurwa ari one achifamba achienda kubasa. Apa awira pakati petara. Akasungwa umiso nemumu. Masikati. Kudonha kwaakaita akashaya kuti ndadonha sei. Kuzomuka akutena kuuya kumba. Kumapindiro emaida emarega apedza kurutsa. Aiwa regai musiyane usireka. Tandavara. Matora kadiki. Tandavara makumbo. Angaite chijagi icho. Angaite. Manya izvi shuka. Kadiki karapo pa katori pa nepa kwa. Hapana tozorusiswa. Iro ndaona karapfira apa achipinda. Handa kurusiswa. Handa kurusiswa chaiko chaiko kurusiswa kuti aruse zvese zviri muro. Chamugadzirira zambara rekuti aporise zvinhu zviri mudumbu make kuti mugadzirira zambara. Oporisa zvinhu izvozvo. Unoziva kuti kune vanhu vanogarwa nezvikwambo chero upenyu. Oda kurara. Simuka muzukuru, shingirira kugara. Mbogara, Kana kuti mbogara. ngaite kana kumadziro uko vazembere madziro. Enda kumadziro uko. Haafambi Haakwanisi zvinhu. Aya simba. Maingara. Tari, sumuka. Tausa mukoma wako kumadziro. Mubatsira aende kumadziro. Ndatikadiriwa. Ah, manje zvinondinwira shandisa izvo. Tari, sumudza mubatsire kuti umusumudza ana Simba Gladys adzembere kumadziro pamwe magariro anga wakaita. Ehe. Inga mabvisa ndiro yemuisi nechekuno. Kamira kumadziro. Achimira kana aiko Anongozembere kumadziro. Zvakatoita zviri right. Ndakazembera manje ano. Haazorutsi zvakanaka. Kana vakuda kurutsa unorutsira ino muzukuru. Sandizvo. Eh, kana vakuda kurutsa rutsira wakunzwa kuda kurutsa. Sibira kunokutara murefu kauya tambarare. Anomborebereki. Ungaita hurefu usingagoni kugara mumba. Chida uri musikana ane chiso chakanaka. Mese muri vakadzi vangu mese. Nokuti mumwe wenyu akaroorwa kwacho. Vana vako vese vane here chi? Hamupiwo vamwe. Mumwe anoera mbizi, mumwe wacho anoera mbizi, Eh, mumwe anoera mabvuso ava emandevere vebulawayo. maiwe wapa wanga wazorasika wapa. Mukwasha kuita mukwasha anogara kuvanhu vekumandevero. Hatizivi sekuru pamusangana ipapapa mweya yachona yaingotipotserawo pane pamwe pauti ukachinja wodzinza ukabva kumashona Zvakanaka. ukamboendawo kumandevere pamwe Uyu ane vangani? ane two Mitoboi. chihera nashango nasoko Ngavaera soko munovada uyu. Vaera soko munovada. Asi ndandingoziva kuti shava pakadai so haishaikwi. Aizve. Vaera shava pakadai apa. Ingashaikwi. Hakana. Vayapinda vaera shava. Haishaikwi kavana shava pakadai. Ndipo pavanoda. Pane vanhu vanongotambiswa tambiswa kudai vana shava vantu havanoita zinzi kudai. Eh. Hazvinetsi vazukuru zvichafamba zvakanaka. Ewa. Ramunochemera ndicharigadzirisa. Ndicho chivimbo chandingakupai kuti ndichakugadzirirai kutanga nhasi. Ndokutaurirai kuti ndichakupai izvi, ndichakugadzirirai zvakati, ndichakugadzirirai kana nyata ariko ngaafanira ndiwesera akati. Ndichakugadzirirai izvi, ndichakugadzirirai izvi, ndichakugadzirirai izvi. Tapedza tozoronga kuti toita sei kuti takanangawo pamuri pedu pedu apa pamuri wapo. Futi mbuya vaya mati vanogara kupi? Kwasusimana. Kwamuri wakuti? Ah, tinenge takasvika patogeti totoenda Panenge pari nechabva. padhuze. Asi nzira imwe chete yakadai ka. Eh. Saka Asi zvakanaka. tozongopesana dai iwo vane dai uisisi kudai. Eh. Saka tikatanga tapfuura tati nepenyu todzoka nepeda. Handizvo. Takakwana kuti nzira ingoita imwe chete. Tikabva kunotokonya uko topfuura nekumawo. Hai gongoya hapana asingakuzivei. Sezvandakamboita ndakatakura imwe mhuri yanga yane makore 50 isingaendi kumusha kwayo. Ichitya ambuya mai vababa nababa vacho. Baba vacho ndakabvira kuvanyepera, ndoda kutaura chokwadi, ndakabvira kuvanyepera kuti mwana wenyu arwarisa. Akuda kutofa. Apa ndandamurapa apona. Kare kare. Hama dzacho kubva dzanyepa kuti aenda kumadhokotera. Apa mwana ari kumurumika. Aidza aenda kumadhokotera. Aenda kumadhokotera kuya, hakuna chakanoonekwa kumadhokotera kuya. Abva mumwe akutobata chingwiro achiti abudiswa anaka. Kuhama dzemurume wake vati here timbofamba naye anobatsikwa. Vakamusvikira akarara. Vachipinda tikati andibauziri pano huru iwawo, ngatiendei nawo kumusha. Ndasvika kumusha, mbuya vacho ivava vakatanga kuchema kuti ndive ndiki, ndive ndiki, kuti vanga vane mwoyo mutsvene, ndive ndiki, ndive ndiki, vachitsunzumira tuziso kwakuti ehe, ndakunzirai vana venyu pano, asi ndini zvandauya nazvo. Aiwa, mirai, ndinombobuda panze, mirai, ndasiya kumba kwakashama. Ndikati aa, apa wanga wauya kumba kwemwana, ndokwana ndasvikira kwababa vacho futi vakarumba. Ndikati aiwa, mirai, dare ndoripo, kana tichisimuka tichasimuka tese tichienda kumba kwani. Mbuya vakaita sevaakuda kufa ivavo, vakabatira rokwe, vakasimudza mudenga, vakadai so, vakashaya kuziva kuti zvofamba sei. Ndikati aiwa, garai henyu pasi kusvikira kubva kuna amai vakaita semi muri mai vevana munouya. Baba vakaromba, amwene vakaromba, vanhu vatatu vane vana vasina kuroorwa, vadiki, vana venyu, vana vadiki ava. Kune chembere dzakaita sezvamakaita izvi dzisina varume, kune harawa dzakapfuura imimi dzisina kubvira dzaroora kana vana. Kubva vazopinda kuvana vemuroora, ndo vane vana vakaita kunge mazera evana venyu, vakomana nevasikana, hapana kana ane mukadzi, hapana. Ende vamwe vacho vakatoti kurei, vakomana vari mbuya vaiita mabasa. Zvino ini chivimbo changu, vazukuru, ndati ndichakubatsirai nezvamunoda zvese, ndichakurapai, toona kuti tosimuka sei pano kuti tinonanga rwendo rwekuenda kumba kwenyu kwamabva. Tosvika, handizvo? Tasvika kumba kwenyu kwamabva, tosimukazve takananga kumba kwaambuya vaya. Ndini ndida kunonetsana navo, ndini ndida kunonetsana navo vaya vanga vachiganhaira vari pano vaya. Vachanyatsondiona pachena ndichinetsana navo, nekuti zvekunetsana nevanhu ndinozvida chaizvo. Ndinonyatsonzwa mwoyo wangu uchiti tapfu tapfu kana ndisina kunetsana nevanhu, handizvo zvakanaka. Ivava ndinofanira kunetsana navo kusvika pekupedzisira. Saka mbuya vaya, shuwa ungabikira zvikwambo sadza unotsveta. Ndo vanhu ivavo vane mutemo iwoyo. Zvino ndinonetsana navo kusvika pekupedzisira. Ndichakubatsirai. Takumbosiyira nguva kuna sekuru venyu Robert. Ai sekuru, ndinototendawo nekugamuchira chichemo nedambudziko remhuri, nekuti ngavauye tivabatsire. Ndinovimbawo kuti midzimu yavo yavasundawo kuti endai munoita sei, munobatsirwa apa, zvisinei kuti vamboda ku vamwe vamboda kudududza, vamwe vada kuita sei, asi chazvakanakira ndechekuti vazviona vega zvaitika muno. Saka ndofunga vagutsikana. Tichazonzwa vadzoka futi, tinzwe kuti tinenge tichitaura kuti chii pamberi ipapo. Aiwa, zvinotendwa, hapana chakaipa. Tinotenda. Ndichavabatsira, ndichavabatsira sezvavari kuita. Totenda nemi matisungaidza tisvike kuno. Azaramborara uyu.